Tauyo nenyaya yakamhan'ara naRemember Nyarini anogara mubhuku reManyarini vachimhan'arira Godwill Nyarini vanova sabhuku Nyarini. Iri nhau yekupokana panhau yemunda. Ndonyaya yatauya nayo mudare. Chakumbirawo remember nyaya iyi kusimudza ruoko rwako rwerudyi wotedzera zvandakutaura mumashure. Ini remember Nyariri. Ini remember Nyariri. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvatichataura. Zvose zvatichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ndinotendisa ruoko pasi. Ndoya kwamuri Godwill Nyariri. Simudzai ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura kumashure. Ini Godwill Nyariri. Godwill Nyariri. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari vanobatsirawo. Chiisai ruoko pasi. Ndakumbirawo remember. Uzivisewo dare wakagara pasi muchidimbu chasakisa kuti umhan'arire Godwin Nyariro. Oh, ndakasiirwawo nzvimbo nababa yekuti isara ichirima saka ndokuzoonawo pari kuuya vanhu vari kufenza fenza ndopandakati tivazivise ndinzwe kuti zvarongwa sei sviko ndizopinda musha ndionewo komiti Komiti wo ikatiti a ah, sabhuku anongoita zvinhu zvake egawo hatisi kushanda naye saka ndopakazosvikawo kuti ndizosvika kudare kuno. Panzvimbo penyu pane pari kuvakwa? Hapana vanhu vari kungoratidza kuti pane vanhu. Pakafenzwa? Havasati vafenzwa, pane maposi. Machi? Pane mapango. Pakaiswa maposi? Hongu. Sabhuku Nyariri munoti chii nezvekutaurwa naRemember? Ah, zvakutaura ndezvangu wega wese. Nzvimbo ndeyangu, ndezvangu. Munhu afanira kuva atotaura panyaya iyi munin'ina wangu uyu, mwana wamai vangu nababa vangu uyu. Iye anopinda pazviri ari ani. Remember iwewe zakunyarira chii chako? Baba kubereka. Baba kubereka? Hongu. Baba munini kana bamukuru? Baba chaivo. Ndibaba wako chaivo chaivo? Hongu. Okay. Ko iwe munin'ina wacho? Eh, uyo mukoma wangu. Eh, pindura tinzwe. Nyaya yauya mudare. Ah, nyaya wapinda mudare kuno kundangoswana iripo pari zvino ndanga ndisiri kugara kuno ndikugara. Zvakanaka. Eh, iwewe Nyariri. Mwana wako? Eh, mwana wangu. Saka funyimire mwana pogara iwo. Kuruwa ndakatomupa pekugara mwana uyu madhunduru maviri chaitwa pamadhunduru maviri baba akaita zvake zvakaita kana one room chaicho hainombopera atotema miti yangu kutoita mhonyo kuita matrasi mapango ndindikuitira vana vangu kune pangu vandivakamurira vandivakira kuna vana vakasikwa nanun'una vangu mumwe akashaya Ari kuBulawayo ari kuSouth Africa. Ichokwadi here ndo vari vari ndiyo vari kusama pangu. Mukatobvunza uyu murume Nyarara wangu. nyarara. Ichokwadi here kuti ndo vari kusama pangu pa pari kutaura. Ah, ndifunga kudaro because sababa waifanira kuti to vari kugara pasi zvatinoziva kuti ah vana vangu tafunga kuronga izvi. Sei wati haufunge kudaro? Ndakazoona pane vanhu vanga varipo vamwe vainge vaida kuchera chera ipapo. Tikatovabvunza kuti ndimani aniwo vakati ai vamwe vakati panapa takaona sabhunyariri ndikazodzokera ona sabhunyariri sabhunyariri anhu anonyatsondipindurawo zvizere handivazivawo kuti pavanenge vauya pachimba pandipa pavasi kuvakwa nemumwe munhu asiri womusha menyu mazuva andataura tenda mama ndati pandipa pavasi kuvakwa nemumwe munhu asiri womusha menyu iwe ndiwaniwe Ini ndiri munin'ina, ndiri mwana nana baba, ndiri munin'ina kuna uyu. Eh, vakomana imi ndati pandipapo havasi kuvakwa nemunhu asiri wemumusha menyu mazvinzwa? Mambo wenyu ndiripo pakukudzivirirai. Ana baba wenyu vane musikanzwa zvokuti dhu ava maita zvakanaka mauya kuzondiudza. Pachengetedzei. Musava ngavarege kukutyisidzirai. Iyoyo nyembe yangu yamakaisa apo ndokutorerai mundipe kuno. Musiye husabhuku hwacho because maakushandisa nyembe iyoyo zvisirizvo because kana maakuunzwa nemwana wenyu wamakabereka kudare imimi ndobva ndati mwana wenyu ari wrong zvondipa picture yekuti chii izvozvo. Mukuru waro pamusoro yemukuru waro. Iwewe ndiwe sabhuku, ndiwe mushandi wehurumende, ndiwe mutariri wamambo. Mwana wako wokubereka ndiye wokuunza kudare achiti ndakuona kuti zvakuitika apo izvi hazvisina kumira mushe baba vangu vapedza musha. Mangogona kumataura ari kuita kutsenga mukanwa uno ndiwe mutoriro wanawo tumurutu. Ah, oh. Nditwa Courage Nyariri. Remember na Courage. Ndati, ndati kudii? Tichengetedze nzvimbo iyi. Papara pasaitiro sei? Pasavaka nemunhu asiri wekwaNyariri. Mazvinzwa, ndapedza. Kana pamaona pachibatwa nemunhu asiri wemumusha menyu mumusha maNyariri, huyai muzondizivisa. Nyariri ndiri kukupa warning yenyembe yangu yawakabata. Ndapedza, ngatibudei muno. Tenda. Ndandine chimwe mambo wangu. Iye pa pane vanhu vari kuti akaswapa nawo. Vari kuteera fanhu zvenga ndamisa izvozvo achiti akaswapa navanhu kwamunyawiri. Zvisina transfer letter kubva kwandiri kana kwake iye. Vari kuti kana vakutochera vanhu pake iye. Pandikamupa, anditoti pamwe achapa wake. Nyangwe newe kuti sabhuku wacho ndakakuudza karewo kuti hapana pari kuvakwa patisina kutendera. Ko pake iye? Ndaiwa zvandatotaura ndapedza. Ko iye pake papovakwa? Ndati hapana panofanira kuvakwa nevanhu vatisina kutendera vasiri vana vemumusha menyu. Ya, ndotenda ishi. Ndotenda mambo wangu. Vaita basa mukuru wangu. Ipo pake pa ndinofana kurambidza. Penyu pari pake pache papo kana pachivakwa nevanhu vasiri vemumusha mako iwe unyariri. Zvirambidze izvozvo. Iwewe kutaura kwako zvikuzinzwa here? Zvenyu zvekuti munotaurana nevamwe vanhu ikakati moite madhiri enyu mozodii kwete. Inini pamusha baba ndinongosungiswa ndisina mhosva yandapara kumapurisa. Saka magariro acho nawo ndikushaza kuti chandovatadzira chii nemhuri yangu ndikutatarika kurera mhuri yangu but ndinongosungiswa mapurisa ndisina mhosva yandapara. Saka mapurisa angasunge munhu asina mhosva, unoona munhu arikutendera pashop ndotomusunga. Hongu ndozvekutoitika. Ndevapi mapurisa vari kukusunga ivo? Kwachina mhori. Ukavhurirwa docket? Hongu. Rekunzi? Hongu ndapunza wardrobe yavo nepahwindo. Izvo zvisina zvamboitika. Wardrobe yacho mupurisa wacho angosunga akatomubvunza kuti wardrobe yacho waiona here? Mupurisa wacho achashandira kuno. Mupurisa achashandira kuno achikusunga? Yakatanga gore rakapera nyaya gore rino futi vandasungwa futi nesame nyaya yechinzi wakapunza futi mudziyo yose. Nyaya iri kudzokodzeka kudaro. Saka ana amai vakutofonera vanzi eh rwendo rwandakamusungwa. Wazosungwa next time unondiudza. Ana amai vatoti ukamba wasungwa. Ndakaona humbowo hwacho. Ndati kana wazosungwa unoudza mambo. Ndoona humbowo hwacho. Nyariri une musikanzwa iwewe. Ndakakudza kubva kare. Kare. Nyariri kuti une musikanzwa kukura hako asi musikanzwa yako yanyanya. Mama chengetedzai musha imi. Uyu mudhara waira zuva radoka iri. Vanotsivirai matambudziko apa. Achiuya nemunin'ina wake kudai waanenge anwisa doro. Wotanga kunyepedzera akuda dzina kuuya handina zvatikuziva. Aiwa wotibvirei apa mhani. Imi mene munochengetedza musha. Uyu. Achisimukai mude.